Hanzi kana zviri kwaShuga zvinenge zvichitapira, asi kana zvakwaSauti zvakuvava. Zvanzi dindingwe rinonaka kana richakweva rimwe. Kana raakuzokwevewawo roti hanzi chii chazara ivhu. Ehe, ikoko handitika. Kana uri panyanga zvinhu zvako zvichifaya, unoona kunge vanhu vese vanorwara, vanhu vese vanopenga, iwe ndiwe uri kuziva zvauri kuita chete, because you are benefiting from the corrupt system. But the moment you step out of the system, waakuitirwa the same chamaitirawo vamwe vasiri part of the system, ndopaunozoona kuti Jesu idombo, ndopaunotanga kuchema. Ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje, kuti dhokota vefeki vanonzi Walter Muzembe vakasungwa ava nhasi vanzi vazodzoka kukoti musi wa14 next week, mushure mekunge Major Street atyoka zvake padheni akazvitinya under command yevakuru kunzi chimbomusiyai arimo mukati. Ndopatofanira kukuudzai papai kuti pamunenge muchiti vamunangagwa huchi ndo huchi hwacho ihwohwo. And this serve as a warning kune avo vari kufarisa vachinyumbwira zvamanje manje vachifunga kuti mutemo uri kusaidi kwavo. The moment you go against vanhu ava vanokuita kanyama kanyama. Bvunzai Jonathan Moyo kwaari nanhasi anokuudzai kuti ndo mamiriro akaita sei akaita zvinhu. Isusu hedu tiri maGood Samaritan hatizopemberere, but tinongouya panapa tongokudyisa chifumuro wofumuka, vanhu vokuziva kuti ndo zvauri. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Oli, DJ Oli, how are you, my brother? Ndiri nani muri sezvenyimi? Aiwa, ndiri nani shamwari, ndiri kufara ndikuona uri kuruwa basa. Aiwa, rega tingofamba naro. Roda kufambwa naro basa. Fambai na. Rakaoma basa renyu. I don't want to be in your shoes. You and Chamisa, I don't want to be in your shoes. Ukashanda nevanhu vanhu vanonetsa mugomo wangu. Pakashata mwana mai vangu because you are trying, you are standing your ground, especially panyeri kwenye mabhoni. Well done mwana mai vangu. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Oli, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapu, chitubu chinonwiwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe. Ndosaka ari panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugari wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Right, nyaya yandiri kufamba nayo inyaya yemukomana uyu akasungwa, handitika ari pamusoro apo wamuri kuona kumashure kwangu, uyo arimo mukati. Dr. Walter Muzembe ane degree refeki. Ndonyaya dzake dzatoda kuti timbofambira nhasi, timboona kuti sei ari mukati. But nyaya hombe, breaking news zvamanje manje ichangoburwa ndeiyo irapo yapostwa nachimama kunzi Walter Muzembe bail hearing postponed to 14 July. Major Street did not show up today. Hanzi haana kubatika Major Street,
anga ari bhizi achitomboita yaari kuita zvake. Ndozvavanoita vanhu vacho, ende ndotsika yavo chaiyo chaiyo iyoyo. Vanokutsvagira anonzi madelaying tactics. Saka tisati tatanga kumunzwira tsitsi mufesi uyu, rega timbomupindira, timbomuonera kuti nyaya dzake dzakamira sei, because aiwa isoda kudzifambira, tione kuti zviri kuita sei, zviri kumira sei uye zviri kumbofamba sei. Pekutanga ukagugula chaipo chaipo kuti nyaya dzemukomana uyu dzakamira sei, anokubuditsira kuti PhD rake iye Walter Muzembe uyu nderefeki. Chikoro chaari kuti akadzidza, college university yaakaenda haiexiste, haiko, but aiwaka izvo ndezvake zvekudzidza kwake nekunyepera vanhu izvo. Panozoita nyaya ndepekuti munenge makaba mari muchishandisa zita remusangano, musangano wozokusvipai, maapanze maakutanga kuchema chema, maakuitwa rafu yamaiita vamwe maakutanga kuchema chema. Isusu ndo patinobva tati chocho chocho. Right, 2013 Zimbabwe co-hosted a UNWTO General Assembly with the 2.5 million US donations. Mkomana mvarua mari. By late 2017, Zaki akalauncha ma-investigation vachisuspecta kuti mukomana akaabhusa mafunds uyu. But handisi hangu kubva 2013 vanozoda ma-investigation kusvika 2017 vanenge vachiitei, handizozivewo hangu. November 2017 mukomana nemukadzi wake anonzi Barbara vakambunyikidza sponsorship ye$80,000 US yanga yabviswa nehurumende kuti isponse a beauty pageant. Muri kuona unhu wacho hunenge huchiitwa nevanhu ava. Ndati ndikuudzei zvese izvi muzvione, muzvinzwire pachena. Musati matanga kunzwira ana Kabias ava tsitsi, musati matanga kuda kuita mwoyo munyoro, muzive hunhu hwavo. And then January 2018, Walter Muzembe was first arrested for alleged corruption related to World Cup TV donations, $800,000 US. 800,000 mukomana yaakarowa zvake, akarowa pasi. Madzinzwa nyaya dzemukomana, mari dzaaidya, abuse of funds, corruption and theft charges, zvese zviripo ipapapa, fake PhD, zvese. Ndosaka muri kumuona ari mukati muzuva ranhasi. Saka ndati ndizvitaure zvese izvi because vamwe venyu muchiri vana vadiki papolitics idzi, munokurumidza kuda kunzwa tsitsi, motanga kuda kunyengerera vanhu. Aiwa, panapa tinongodyisa vanhu chifumuro. Munhu ofumuka mamuona kuti uyu munhu yakatomborwa zheti 200 million. Hadzisi mari dzekutamba nadzo guys. 2.5 million, sorry. And then ane ma200,000 nema800,000 akatora ma80,000. Imari yakawanda iyi. Haisi mari yekutamba nayo. Yangadai yakavaka chikoro mari. Vana vedu vachitoenda kuchikoro, vazukuru vedu vachienda kuchikoro, ana mukoma vedu vachienda kumabasa, kuma-industry. But iye akaona zvakakodzera nemukadzi wake kuti vaite sei, vabubunye mari iyoyo. Imari yako iwewe. Why ndichiti imari yako ndo kana ndichitaura panapa, unoti ukanotenga chingwa, ukanotenga zvidyiwa, ukaitumira mari, ukakwira transport, ukatenga fuel, ukaita sei, unenge uchitatarisa parisiti rwako paipai, unoona pakanzi tax. Woona kuti Jesu idombo, uri kutorerwa mari yetax iyoyo ndo mari iri kuzobiwa nevakomana ivavawa. Ma2% aya unoti paunotumira ecocash each and every time ari kubatwa,
pauri unotenga machicken in ako pari kubatwa, pauri kutenga fuel pari kubatwa, imari yako. Ndo mari iri kudyiwa nevakomana ava. Saka tisati tamunzwira tsitsi hedu mukomana uyu, aiwaka akambota sei, akambofara, akanakirwa chakwevamwe zvinezvi, asi simon system chakumuzvimbira. Ndo pandataura paipo tinomboti chii? Chocho. Ende kune vamwe vari kuZanu PF vari kufunga kuti makapenga, ndonzwira tsitsi mufanhu wangu anonzi hanzanzani CH Mukungunugwa nevamwe vapfanha vanenge vachimhanya-mhanya ava mahure eZanu PF anenge achingotaurisa zvisina kukwana. The moment you guys are going to step out of ZANU PF, or the moment ZANU PF is going to go out of power, muchaita iri kuita vamwe venyu ava. Or the moment ZANU PF is going to change power within ZANU PF, ma-possibilities ese yayanda kupai, muchaitwa iri kuitwa vamwe ava. Saka enjoyai, nakirwai, tisvotesei, vhairai stereki, but chii? One day is one day. Tichazenge tichidzoka pamaplatform panapa tichiti chii? Chocho. Chocho. Zvinenge zvaita sei? Zvaiwana ngwarati. Handitika. So ndo vhidhiyo ranga chifamba naro zvamanje manje ndati ndikuudzei kuti jaji haana kubatika. Pane vhidhiyo randamboisa ndichiti vamugabe wangu ari nani pana vamunangagwa. You have seen now for yourself kuti the courts are captured. Jaji atadza kubudikira. Hanzi anozobudikira next week musi wa14. Pakaipa. Ndonyanga chifamba naye zvamanje manje. As for me, DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, truth is bye for now. Ngatisangane muchi muvhidhazhi rinotevera.